Panguva ino pari kuonekwa kunzi as maZANU-PF power struggles as they are simmering, zvionekwa kunzi zvoitika the ruling party ZANU-PF, mapower plays arimo, maconsolidations, attacks ari kuita certain individuals pangwa pasocial media or paground. Zvinozoratidza pachena kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Saka muna mashoko ari kuda panguva ino hatiri kuona kuti ari kutifadzai here. Vari kuuya zvekare vachataka vana Temba Mliswa, anoonekwa kunzi Temba Mliswa is the same person who is attacking the vice president, anova ari kulead another faction. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Tipinda paenda fadzai mairi anobuda achinyora posta mapictures muri kuona epahendo ya Temba Mliswa. Buda anyora achiti good morning Temba Mliswa. In the phone conversation below, you talk about how you finished Jonathan Moyo. Were you talking about having finished him in parliament or here on Twitter? Why are you now shunning this platform? Why shouldn't issues be raised here? Now that the people of Noto rejected you and are no longer in parliament, doesn't it mean we can no longer raise issues you deem important? If your reasoning is correct, why do you attack top ZANU-PF politicians here day and night? Why don't you keep quiet and ask your MP to raise your grips in parliament? In light of this, do you not agree that this was a bit of a potato head argument to raise respectfully? Can you please engage with the substance of what I asked when the new leaders? Domashukwa ruto kwa nafadze meri panguva ino achiataka vana Temba Mliswa. Anoonekwa Temba Mliswa day and night, anospenda most of his time chiuya chataka another faction tukamirana na VP Constantine Chiwenga, and panguva ino fadzai mairi is attacking him after Temba Mliswa in audio yalika achitaura mashoko ekuti aiwa vakapedza vana Jonathan Moyo. Mbudza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa nemaatax ari kuitika panguva ino vanyatsoonekwa kunzi nhau dzesuccession nawo dze2030 dziri kutsviridza nyika yeZimbabwe. Subscribe or like out of the bell icon.